Zizi yetudoshana nhasi 2500. Treasure sekura kwaripiwa. Kula toya mzira izvezvi ndasiatombogeza. Ndonye dzinonetsa manje. Ndakambomutaura nawo yenye kuisa malate comers kuti musiyana nazvo zvimanyaso zviziva kuti mulate comer imi makuisa munoka mchibodini kwemi. Ndo zvinonetsa isusu. Ndandiri kumborovhunza. Makamufotera futi. Aya ndandombo kumbobvunza ka. Kuti kambochinja umweni treasure atomboisa idu kana kuti wakati ngwa. Iwo chasa ma girlfriend yako yo. Yo ndio umwacho yo. Ndiye umwacho ye uyu. Last time yo futhi odini. Mama late comers emaisa yo. Aiwa. Ndotozviziva iwo. Zvichemo zvasekretary tazvizwa. Saka apa taudo chitimbo iso chikadzi. Ndozviziva ndio munoterana dhembela anenge chidoisa ngatimbochinjise awa tikangochinja. Aiwa umunhu wenyini tira chokwadi akaramba aripoka inini ndibudise count me out. Saka muri kuona zvicheka pa 2500 tindoshiyana ka. Totozviziva kuti unotonge mukadzi undoramwa zvisina basa pako. Mari yacho wachadokanda funo nhasi tichasata tokanda futi imweni. Vanodokwereta unobvumisa futi kwereta. Anosvika. Zviri kudii? Chii chacho ipapa? Kunonoka ndati. Kunonoka yo ndo parugadziso. Kuzotopfeka kashotu ngaipfeke suit. Ewo masura seyo. Alright mutinga. Panoswera zvakanaka. Ndanduti mune badi. Oi. Mune badi. Zvauya secretary, zvauya treasury zvanaka. Taudoti achitibudise 2500 tishane. Oi. Mune badi here. Badi ndere. Oi. Idora ndere. Tadoti fonika. Zvakazoitika baba Putambo. Andikamuruziya mwana wambuya maipiwe ku Harare. Munchanju usakrose nchanji okrose nchanji netrain saka imarere wakasaarere munhu kusara kana ora ndiri kumbobvunza akurusa nchanji wacho ndiani muruti mwana watete no unonyanya kutozwisisa chimosiyandisana ngwe zvakadai so uri kufamba mutaundi arufamba kwakurosa nchanji asi uzoona kuti kuri kubva kuchitrain kwakuiwa saka postmortem yakati zvingachaita kuti munhu adi aikwe mapiece ngatidii kune umwe mushina wakauya wekuti munhu kana akatsika dai akaita flat unombwa dai obva adzokwe kuti usokanga tonga wamaindi Jackson iwe imarere tokuvhara iwo wangane kudza ita mari yedu otozotomedza kuti tochimbomutaura kuti mane chizwa zvakaitika saka zvaramba chiripo mari yedu shamari. vanhu vakamira mari muri kuzviziva kuti nhasi ndozuva rekuti timboshaya nechimari imbori panditika kune vamwe vari kuti tikapedza tobva tambokanda futi iripo saka tiri kuti mari apa chitibudisiro 2500 muise apa dola namba yajusai saka chizwa zvakaitika uyu postmortem yakati kugadzira kwataita akatigadzirira munhu budisa mari. Postmortem yakati toda 3000 iwe imarere koyo wakara unonoka kare ndakabva ndapa 3000 Shamari uya ndoshamapo iwe gabhisa kaheta aka iwe utopfeka kaheta uchitaura ngesina nawe mari wazosimuka katamwari budisa mari Zvakangodaro